Kwa mdala utawa chikwe wanga utadzebhora iwe taura nyaya yako mdala iwe Zebhora chamani maka uyu makamzira uko mdala nevula nilox uyu mdala Minox pasizwa rati achitanga uridza marekodzi iwe chimonyarara kanino mdala rati Minox naBernard Kamboto wakatanga chimonyaraka chinza our fruits life Jacob Bedrim Oda wakomana aisatwa na Blajabi andi wakatangira pa sim ground wakazoenda maji musasiza uzi Las Vegas ukuza wakatanga muground wakazonza uchiwa mukati ukuza kwa vanozviti tisi takatanga mangoma vanenge vachitishikwa ndana mpa anyway indatoapa mangoma urati Minox yananayo una Minox munhu kwaaiinga Minox ndata mangoma inini munataka mangoma ndeTrevorho iwe mdala pawaenda mangoma ngwani makore mangani iwe andine 12 years ikozowane mangani ande 45 saka pesa pangwani 12 apa mimadi Minox waimuziya here out munyarara kati Minox interview ndikuzi Minox anamza ari kumbari andini muna second ichinzi chii ichiunzi dombo sogwa dombo akaenda kuCanada iCoastal andini potato chache anogara muna Samuriwo anoziva General Brand munaniki ndinonzi Burubi andini akomuna wangu anozotemba iye chapi aidana chimunyarama aidana amborikeda ndimori adimukanada okay anyway just be good to me awa bomda